Makadi mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndonzi Brighton Madzivanzira. Ndinoti Mwari ngakukomborere rambai makadaro. Ndinoda kutendawo kuti TV naElder Kanjanda basa ravo ravari kubata. Patorwe nyama inotorwapo kuti paonekwe kuti chirwere rudzi. Ndadzoka nenyaya yamukoma Brighton. Ndadzoka nenyaya yamukoma Brighton, mukomana uya wegrowth panapa. Rinenge cancer here ameno kuti chinyi. Sezvamunoziva pano paUtindi TV, isu hatiiti zvinhu zvekuti pamwe tingotandara kana kuti zvemanyavi. Tinotoda kuita zvinhu zvinobatsira munhu. Makazviona vakawanda panyaya yamukoma Kadho Chiteka kuti tinofamba nenyaya yedu kusvikira pese chaitika tinokupai update. Nekuti hatidi munhu ari paUtindi TV panapa anotadza kuziva zviri kuitika. So chese chatinenge tasangana nacho kana kuti nyaya yatinenge tatanga seyamukoma Brighton, seyamukoma Kadho Chiteka nedzakasiyana siyana, kana vana vaya vekwawo dzive kumaChina, vanasikana vekwede kuende kuna mama wavo vaya, nyaya dzese idzodzo tinoita make sure kuti mazonzwa kuti dzazoperera kupi. Hatidi nyaya inosiya vanhu vakahenga vachiti kuti zvazodii, kuti zvazoguma papi, zvakazodii. So tinopedza nyaya dzedu dzese. So nhasi uno chaiye ndauya neupdate pamusoro pamukoma Brighton. So nechikonzero chekuti mukoma Brighton havagoni kunyatsa kutsanangura, ndofunga pamwe kurwara kwavo kwakavakanganisa here. Saka ndati zviri nane nditange kutsanangura ndozovasiyira nguva mozonzwa vachitaura ivo kungotsinhira. But indanyatsa kukuudzai kuti zviri kufamba sei uye zvava papi. Saka mundiregerere ipapo, ndichada kukutsanangurirai mafambiro ataita nenyaya yemukoma Brighton patave handitika. So ndokumbirawo nguva yenyu nenzeve dzenyu, tisingamhanyi tinyatsonzwisisa kuti tava papi uye tiri kuendepi. Ndinotenda kuti patakapedzisira ndakataura kuti ndasiyira mukoma Brighton $10 kuti vaende kuchipatara. Mukoma Brighton vakaenda kuchipatara. Vaenda kuchipatara mukoma Brighton vakandosvikonyorerwa panga pasina mari yakakwana uye pasina munhu, sezvandambotaura kuti mukoma Brighton kutsanangura kwacho kunovanetsa. Pasina munhu wavanga vainaye, takatovati vaende vega. Pekutanga vakaenda vega, vakanyorerwa kadhi. Tikariona kadhi iroro rarakanzi munofana kudzoka nemusi wechina, musi wa6 February kundoona chiremba. So mushure mekuudzwa izvozvo kunzi vandoona chiremba, vakabva vanyorerwa imwe mishonga yavakanzi vasanotenga, yavainzi vasanoshandisa. So ndakabva ndaona kuti apa hapachadi manje kuti titi endai mozotiudza. Pakuda kutosimuka ndemene. Chibva ndasimuka navo musi wa6 wacho iwoyo, tikaenda pachipatara paMutare Provincial General Hospital. Tikapinda muchipatara kuti vabatsirwe. Takaudzwa kunzi panofana kuitwa matesti ekuonekwa kunzi chironda ichi chinongoriwo chironda here kana kuti chine cancer. Saka vanofana kudzoka musi wa14. Vadzoka musi wa14 vanouya nemari inoita $30 US. Potorwa kanyama kanondotestwa kuonekwa kunzi pane cancer here kana kuti hapana cancer. So ndo mamiriro akaita nyaya yacho iwayayo yamukoma Brighton. So far tamirira kuti 14 February asvike tidzoke ikoko. But for the meantime tinewo vandakakuudzai vaya kuti vakavapa mushonga, vakavapa maherb avakanzi pane mushonga wavanomwaya vachisasa pachironda. Umwe wacho vanoisa mumaheu vachinwa maherb avakapiwa. So mushure mekushandisa mushonga iwo ndandichivabvunza kuti right,
imimi muri kushandisa zvakanaka ere? Vakati hongu, right, chii chiri kuitika? Muri kuzwe change here kubva pamatanga kushandisa mushonga uyu? Vari kutsanangura ivo vachiti kwanzi handichaswinyiwi. Problem yasara ndeyekuti ropa harisi kumira kudini, kubuda, asi kuswinyiwa handichaswinyiwi. So izvo zvabva zvandionesa kuti saka mahebhu aya ari kudini, ari kushanda. So ndo mamiriro azvakaita mhuri yeZimbabwe panyaya yamukoma Cardwell Chiteka. So izvezvi ndakuda kungokupai mukoma Cardwell Chiteka. Sorry, ndakajaira mukoma Cardwell, mundiregererewo. Panyaya yamukoma Brighton ndagarisa panyaya yamukoma Cardwell Chiteka. So panyaya yamukoma Brighton ndakuda kuti ndikusirei mukoma Brighton vachitsanangura kuita kuti at least munzwewo munhu muridzi wenyaya achitaura. Apa ndangoti ndinyatsojekesa, nekuti tikati mukoma Brighton jekesai havasi kujekesa. Ndakatovaona kuti tinoita kutovanetsa, tikavati jekesai nyaya itsanangurirai vanhu, kune kuri kutovashungurudza, havatsananguri zvekuti munonyatso. Ukavabvunza vanongopindura one word answer, ukavabvunza vanopindura chavabvunza ichocho. Saka kutsanangura kwacho kunovati netsei. Saka izvozvi zviregai ndikupei mukoma Brighton vachikutsanangurirai. Mumashure mamukoma Brighton mirai muzoona vhidhiyo riripo kune vose vainetseka kuti pane vaiti takasubscribe but hatisi kuwana manotifications. So pane vhidhiyo riri kukudzidzisai kuti munoita sei kuti musarasikirwa nechimwe nachimwe chemunenge muchida kuti muchiwane paYouTube, handitika. So zvakanyanya, mibvunzo iyoyo yakanyanya kuuya panguva yenyaya yamukoma Cardwell Chiteka paya ndo pandakabva ndati beta tidzidzise vanhu kuti munoita sei kuti musarasikirwa since makasubscribe, musarasikirwa neany update kuitira kuti zviite zvakanaka, handitika. So ndakukusiyirai mukoma Brighton. Mumashure mekunga mukoma Brighton vatsanangura nyaya yavo mozonzwa vhidhiyo iroro, handitika. Thank you very much. Makadi mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndonzi Brighton Madzivanzira. Ndina Elder Kanyanda wakandifonera nezuro wakati tisangane paGeneral Hospital. Saka tasangana tiri tese pano. Saka tazinozodzoka musi wa 14 February kuti patorwe nyama inotorwapo kuti paonekwe kuti chirwere rudzi. Ndinokutendai mhuri yeZimbabwe vari kunditumira chikafu, vari kunditumira mari dzekurapwa kuchipatara. Ndinoti Mwari ngakukomborerei, rambai makadaro. Ndinoda kutendawo kuti TV naElder Kanyanda basa ravo ravari kubata. Last time yomukoma Brighton takaona mukoma venyu pamba paya patakabuda muri panga pakavakwa zvakanaka naka patori nemota. Munganditsanangurirawo kuti ukama hwenyu mimi namukoma vaya hwakamira sei? Ukama hwedu namukoma iwawo ndekuna baba. Ukama hwekwababa, baba wake na baba wangu ndimukomane muneng'ina. Asi kungoti baba wacho iwo hawandidi, vanoramba kuti hausiri mwana wavo. Asi avo wana mukoma wanotori muneng'ina wedu. Okay. Vana mukoma vakakugamuchirai? Wana mukoma nedzimwe hama dzese vari kundigamuchira. Asi baba vari kuramba kuti hausi mwana wangu? Baba vari kuramba kuti hausi mwana wangu. Muri kufunga kuti sei baba vari kuramba? Ini papo handizivi. Mai vakaita zvekumitiswa here kana kuti? Mai vakamitiswa. Vari pamba? Vari paumba, nyaya ikatongwa kwayakatongwa. Yatongwa kudaro, baba waurunzi iye wakati inini mukadzi handisi kuda, asi ndiri kuda nhumbu iyoyi nemwana. Saka sei vaakuzoramba? Apa handichazivi kuti chii chaakuitika, kuti ndimainini here wava kugara nawo vari kuita kuti vasatore, vasanditore kana kuti chii. Asi variko here baba? Baba varipo. Pamakasvika ipapo paumba vepamusoro ndo pavane kugara ipapo. Unombotaura nawo here? Kutaura hatitaudzani. Hamutotaudzani? Hatitaudzani. Hauna kana zuva rimwe rawakambotaura nawo? Handina kana zuva rimwe ranombotaura nawo, asi wana baba mukuru
Vana baba munini ndivo wandinotaura navo. Ko vana baba mukuru nana baba munini vari kuti iye chikonzero chiri kutoti akurambe iwowo vari kumboti ndechei? Vana baba munini havasi kutaura chikonzero, asi vanotombozama kutombomudaidza kuda kutaura naye ini ndiripo iye wacho aripo, asi anoramba kuuya. Vana tete vanomudaidza, asi kuuya kuti azotaure nana tete unoramba. Ini ndiri kunetseka kuti chikonzero nei munhu anofanira kuramba achitaura kuti aiwa ndiri kuramba nekuti mwana haasi wangu, kana kuti ndine zvandakashaishirwa namai, kana kuti mwana pane zvaakandikanganisira. Anongoramba akangoti zii pasina reason here. Unoti inini mwana haasi wangu. Unoti mwana haasi wangu. Asi anobvuma here kuti pakanzi ngatiitei ma-DNA test angazvibvuma here? Ndo zvinhu zvari kutoti inini ndoda ma-DNA test. Saka ngaaite, ari kurambidzwa here? Aroti iwewe sezvo iwe uri kuuya uchiti ndiri baba wako, tsvaka mari yacho uye tiite. Kwaitsvaka mari yacho iwo uye tiite? Nema-DNA yacho. Oh. Alright. Chiregai tione kuti tinozvifambisa sei. Ndofunga mhuri yeZimbabwe yakateerera pari zvino. Vachatibatsirawo nema-ideas kuti tingaita sei, nekuti ndiri kuona kuti paakudiwa ma-DNA apa. Pari kudiwa ma-DNA kuitira kuti zvechokwadi zvibude pachena kuti baba ndevako here kana kuti havasi wako, uye kana vaziva kuti uri mwana wavo tozoona from there kuti vachatora danho ripi. Handiti kana? Right. Hausati hausi kuwana ma-notifications asi wakaita subscribe yako zvakazara sezvatatsanangura apo. Ndakuvhura YouTube yangu. Right, ndavhura YouTube channel yangu. Iyi yandavhura YouTube iyi ndeimwe channel yangu yakanzi Elder David Kanjanda Songs, kunowanika music yaElder David Kanjanda. Right, ini kwangu ma-notifications ari kutouya. Muri kuona nyaya iyo yakanzi Mashura kubatwa kwakaitwa varoyi nasekuru Zinondo vakadonha murusero. Tarisaiwo. Right, notification yauya kubva kuUtindi TV. Handitika. Right, ngatichiendai panyaya yemunhu ari kuti inini ndakasubscribe but ma-notifications haasi kuuya. Ndiri kushaya kuona kuti nyaya yapapi, especially dzinenge dziine ma-episodes dziya. Right, kuzasi kwefoni yangu kunoku nechekurudyi kwangu, kana kuti ngatiti pakati apo kuzasi pane ka+. Right, tobva pane ka+ tichienda kurudyi ndiri kuona pakanzi subscriptions apo. Pakanzi subscriptions ipapo ndo pandinobaya sezvizvi. Ndapabaya sezvizvi ndotarira kumusoro chaikoko. Muri kuona here zviri kuitika kumusoro uku? Kumusoro kune zvinhu zviri kufamba zvichienda izvi zviri kuenda kuleft zvoenda kuright, left and right. Izvi ndo ma-channels andakasubscribe ini saElder David Kanjanda Songs. Handitika? Right, ndo ma-channels andakasubscribe. Right, ndakuda kutsvaga pane Utindi TV ndinobva ndadai. Right, Utindi TV ndaiona. Handiti muri kuzoona ka iyo iripo pakanzi Utindi TV. Panotori nekado keblue ako. Kado keblue kari ipapapo ako kanongoreva kuti pane latest video randisina kuona. Right, saka zvadaro manje ndaakubaya ipapo pakanzi Utindi TV ipapo kuti ndipinde muUtindi TV ndione kuti hamuna here zvitsva zvandakapotsana nazvo. Ndinobaya ipapo sezvizvi. Right, ndabaya ipapo. Handiti muri kuona? Ndabaya ipapo. Ma-videos akubuda panapa aEutindi TV iwaya aya. aEutindi TV iwaya. aEutindi TV aya. Handiri kuscroll aya. aEutindi iwaya. aEutindi TV. aEutindi TV randakaona ndotoona kuti iri ndakariona, iri handina kumboriona,
iri ndakariona, iri handina kumboriona ndichisiya. Right, ngandidzokei kumusoro, zvimwe zvinondibatsira futi ndezvekuti right, ndabaya pakanzi utindi, but pane pakanzi visit channel kumusoro ikoko. Padzasi pemachannel, handi machannel ari kufamba aya, handiri kufambisa aya. Pazasi pawo nechekurudyi rwangu pane pakanzi visit channel. Handiti ndabaya utindi pekutanga, ndabaya utindi ndochiuya ndobaya pakanzi visit channel sezvizvi. Ndikabaya pakanzi visit channel sezvizvi ndakunyatsoona Utindi TV. Handiti nedescription iro, Elder David Kanjanda is a gospel musician, preacher of the word of God, teacher of the word of God, and also a praise and worshiper. Ndobaya pakanzi mo kuti ndichida kunyatsa kunzwisisa kana ndichida kunyatsa kuverenga kupedza description racho, nyaya dzawo dziri mudescription idzo dzabva dzabuda idzo sezvizvi ndoverenga zvese zvandiri kuda. Pazasi apo pakanzi links ndo patinowana malinki atinenge tichida kunzi neUtindi TV tione. Malinki atinenge tichida kunzi neUtindi TV tione. Muri kuona zvakaita blue izvo pakanzi links apo. Kubva panzi WhatsApp channel. Iyo WhatsApp channel ilink yeUtindi TV WhatsApp channel. WhatsApp channel yeUtindi TV zvokuti ndikangobaya pane blue ipapapo, ndikangobaya chete pane blue, regedzai ndibaye tinyatsogutsikana tione. Right, ndikabaya pane blue ipapapa sezvizvi ndabaya, mirai ivhure, inobva yatitora kubva ipapo yotiendesa kuWhatsApp. Right, yatiendesa kuWhatsApp. Tarisai Utindi TV media channel. Handiti ndochiona pakanzi view channel apo, view channel ndobva ndabaya ipapo. Muri kuona here ndatopa WhatsApp channel yeUtindi TV. Ndapa WhatsApp channel. Zvandapa WhatsApp channel yeUtindi TV, inini handichabudisirwi pakanzi follow. Asi iwewe kana usati wafollowa WhatsApp channel yeUtindi TV, kumusoro kunoku kazhinji, kumusoro kunoku pakanzi Utindi TV media, uchienda nechekuright panobuda pakanzi follow, then unofana kubaya ipapo. Ukangobaya pakanzi follow ipapo kuzi nka wabaya saizvozvo pakanzi follow ipapo, unenge wakutofollowa Utindi TV kuYouTube nekuWhatsApp channel. Right, ngatidzokei kuYouTube kwatabva tanga tisati tapedza, tine zvatoda kupedzisa ikoko. Right, tiri kudzoka kuYouTube. Right, padescription paya ndipo paya tapedza napo padescription apa. Ukazwa zvichinzi kune nyaya yakati but taisa link racho mudescription, irori ndo rinonzi description. Iri ndo rinonzi description. Unorivhura sei? Unorivhura sei? Ndakumbodzoka bijana kumashure kuti uone kuti unorivhura sei. Handiti kuti uone kuti kumusoro kunoko, handiti kunoku kumusoro kunoko kune uyo andaka subscribe, ndikabaya pakanzi Utindi TV panapa pakanzi Utindi TV, pandikapabaya sezvizvi panofana kundibudisira pazasi pacho apa pakanzi visit channel, ndobva ndabaya ipapo pakanzi visit channel sezvizvi. Ndikapabaya sezvizvi, right, izvi zvaakutanga kunyorwa pazasi pakanzi Utindi TV media, poiswa handle, poiswa masubscriptions, potanga pakanzi Elder David Kanjanda, yatwa description iyoyo. Right, ndichiverenga kuzasi kunoko nechekuright kwangu pane pakanzi more apo, pakanzi more. Ndikapabaya ipapo pakanzi more, ndinobva ndapinda mudescription ndoona zvirimo, ndoverenga profile yese iyi. Kuzasi kwacho kuno ndo kunowanzonga kuine malinki, kune zveblue kuno ndo kunowanzonga kuine malinki. Handitika right, ngatichibva padescription tazviona zviri padescription. Tazviona zviri padescription. Right, muutindi manje panapa. Apa pakanzi home. Tikabva pakanzi subscribed apa, pakanzi subscribe zvinoreva kuti wakasubscribe zvakazara. Handitika kana usina kusubscribe zvakazara ukabaya ipapapa, ndimukona mabayira andaita. Tarisai pane pakanzi personalized, pane pakanzi all. Paya patinoti kana mabaya subscribe mobaya ka notification bell, kureva kuti pakanzi all apo kuzasi kwakanzi notifications kuno pakaneka bell kakanzi all aka kanofana kutika kuisa tick iri ku right iyi,
tiki iri kuraiti zvinoreva kuti wasubscribe zvakadini zvakakwana. Handitika ndikubva ndanyatsa kusanangura zvese kuti tibatsirike. Handitika right, ndobva ipapo ndiri pautindi TV. Panapa padzasi pakanzi subscribe, pane patiri kuona pakanzi home, videos, shorts, live. Handiti zvichienda zvakadaro kwese kuno ku playlist, community. Todzoka panapa ndandajamba pakanzi podcast. Right. Home uyu muri kumuona ere home ari kutibudisira zvese but zvinogona kundivhiringa ndikada kushanda nehome. Asi kuti zvindiitire zvakanaka panapa kuti ndikurumidze kuona zvandiri kuda, ndinobaya pakanzi videos apa. Ndikapabaya pakubuda list remavideo chete eutindi TV. Handiti aya ndofunga takamaona aya, ndofunga takamaona. Kana usina pabuda video rausina kuona manje, ndopaunonga uchitevera uchichiti ndoda kumboona kuti iri rakandijamba sei uye sei ndakajambwa. Handiti muri kuzoona manje hauchachemi kuti pane mavideos akabuda but handina kumaona. Wauya panapa mavideos, right. Tobva ipapo pamavideo pandabaya pakanzi video apo, ndichienda ku-right pane pakanzi shorts, ndopabaya sezvizvi. Aya anongori mashorts videos ari pautindi TV, tumashorts clip tuyatu. Handiti right, tumavideo tudiki tuyatu kuti nongotaura kuti zvakati kobva katoguma zvako. Handitika ndiwo iwaya mashorts. Tiri kuenda ku-right kwedu. Handiti ndobaya pakanzi live, takuenda pakanzi live apa, ndopabaya sezvizvi. Right, panondibudisira mavideos ese akaitwa live stream neutindi TV. Unfortunately hatina malive akawanda but soon panenge pane malive akawanda. Live yandingangoti yatakatoita ine musoro sofande iyo yakanzi nhasi ndombopindura mibvunzo panyaya yakadho chiteka tiri palive. Iyoyo ndo live yatiri kuverenga sofa kuti takaitoita live, tichauya nedzakawanda. Thank you. So don't worry, musanetseka ini. Tobva ipapapo tiri kuenda ku-right, toenda pana pakanzi podcast. Panapa pakanzi podcast ya sort of like ama playlist iwayaya, ama playlist. Tikavhura panapa mukuona podcast, pabva patinyora kuti utindi TV, relationship and love affairs matters. Handimukona inyaya dzakangoda kudaro dzakangoda kufanana nezviri paheading izvo dzinenge dziri imomo. Saka muri kuona panotori nepicture wamukoma kadho uchiteka. Right, mune nyaya dzakawanda imomo. Ndikabaya ipapapa sezvizvi mune mavideo arimo. Handiti right, mune ngori ne2 chete. Right, achawedzerwa, don't worry, ndakudzoka back. Toendazve ku-right, tochienda pakanzi playlist, pane nyaya futi ipapapa. Tichienda ku-right, ndobaya pakanzi playlist panapa. Ndabaya playlist. Muri kuona here maplaylist aya akubuda aya, maplaylist aya haasi mavideo ma1 mavideos akaunganidzwa zvichienderana achiswa mumagroups kuti aya anopindirana. Ndingada kuvhura papi kuitira kuti right, pana pakanzi they need help healing from both spiritual, mental and body. Apa ndopatokonya ipapapa. Murikuona mavideos atakaisa umu aya ndevanhu vatiri kufungidzira kuti vangangoda kubatsirwa. Vanongoda kubatsirwa vanhu ava. Zvinhu hazvina kuvamirira mushe. Vamwe vacho vanoda kubatsirwa pamweya, vamwe vacho vanoda kubatsirwa pafungwa, vamwe vacho vanoda kubatsirwa panyama, zviri physically zvekutovapa mari chaiko nezvekudya. It's like vana Brighton varimo imomo. Handimazvona iplaylist rakadini rakazvimirira. Saka hauna chaunoshaya ukatevedzera process yandiri kutaura iyi. Ukatevedzera process yandataura panapa iyi, hauna video raunozoti ndakazorishaya. Asi kwese kwataenda kumaplaylist nekuchichichi kwesoko kunokubatsira kuti uwane mavideos
ari mumagroups mawo, but ukabaya padhuze nehome pakanzi video apa, ese manje anenge apo ipapo. Unogona kutera 1 uchiplaya rauri kuda rawakajambwa naro uchiona kuti iri ndakajambwa, ese tingatongoenda tinoswera nokuti mavideo ipakuti ndi TV akawanda ndimunozviziva. So ese anenge ari papi aripo ipapo. Ndinotenda kuti ndabatsira umwe munhu. Kana paine ane mubvunzo asina kunzwisisa, please nyora mu comment section uchibvunza pamusoro pekudzidzisana kwataita apa kuitira kuti pa next time patiri kuya nerimwe video tiwedzere kujekesa. Thank you very much. God bless you. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba kanjanda, uyai kani muone eutaka njanda waya waita mukurumbira Utindi TV amakan komana meta makumbo zofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni. Utende, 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 utende baba nesuo tasimuka tarirai